Makana kamari kuyalava satarabaya po Jesu anoya kutora avarume anotora vakanaka avo vanomuda vanhu vake vachene vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara na Jesu apo Jesu anouya kutora vakadzi iye anotora vakanaka avo vanomuda vanhu vake vachene vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara ona Jesu apo Jesu anouya kutora ivo vacheche anotora vakana avo vanomuda vanhu vake ivo vachene vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara na Jesu. I love this verse. Ngatiedze misi yose kufadza mponesi, my God, kuti tizotorwa ndiye panouya kuyenda kumsoro, my God. Vanhu vake vachene vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara naje. Let me do the verse again. Ngatiedze misi yose ikokufadza mponesi kuti tizotorwa naye panouya kuyenda kumusoro. Vanhu vake
vanhu vake vachene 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 oyalabayanda lalabayada vanhu vake vachene vanoenda naye vanoenda naye. I want you to make this prayer. Ugere mumba mako imomo chingonamata uchingoti Mwari handidi kusara pamuno yakuzotora venyu. Vanhu vake vachene vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara na Jesu. Avo vanhu vake vachene vasina zvitema. Just make this short prayer. Say, Lord, pamuchauya kuzotora venyu Mwari handidi kushayikwa ipapo. We are living in the last days. We don't know what is happening, and a lot is happening in our lives. I just want you to lift up your voice wherever you are, and make this prayer. Say, vanhu venyu Mwari, I want to be part of those your people. I want to be part of those your sons. I want to be part of those your children, your daughters, in you, Jehovah God. Oh, kunogara na Jesu. Vanhu vake vachene vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara na Jesu. Vanhu vake vachene vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara na Jesu. Vanhu vake vasina zvitema vanoenda kudenga kunogara na Jesu. Oh, vanhu vake Mwari vachene vasina zvitema vanoenda naye kudenga kunogara na Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.